As we are saying, my Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kanakari kutanga kukuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa gawaka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi mwere Zimbabwe, takuigira inye itika kublawayo. Kublawayo vato tanga ma protest mwere Zimbabwe, nye ya buditswa. Ni change radio, wachitawara iyo wachiti breaking news. Citizen-led protest erupt in Bulawayo. Bulawayo, Zimbabwe, in a bold display of defiance, citizens from various parts of the city have taken to the streets to demand the immediate release of political prisoners and a resolution to the disputed 2023 elections. The protests, characterized by vibrant graffiti, demonstrate the growing frustration and discontent among Zimbabwe's citizens. The demonstrators, united in their call for justice and democracy, are urging the Southern African Development Community to intervene and address the electoral impasse. Kuzwa buditswa neri change radio ndofunga mbongona your post here up along with a video and my protesters and gabari my placards mre Zimbabwe achi demanda kuriliswa kwe my activists 78 including my Jameson Timber vakasungwa apa vaita Ebrai kuavondeo. So pane a video ra post along with this text vachi ratau kuratidzai mabadzaza murikufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Tikarewo changuwai wanai video mabadzaza murikufunga mucomment section. Vanhu vari kuti bato reZANU-PF ndiro ratambudza macitizen munyika yeZimbabwe. So pane audio nadoda kuti muteerese vadiwa tareva Booster TV mugokomenda mucomment section muchisa pfungwa dzenyu, maonero enyu, matongero enyu. Vadiwa tareva Booster TV ndichiti inzwai audio ripo pascreen. Mamukasei varume pano, mamukasei. Ndaona tumamota kuti twaiswa nemapurisa twematenga anobuda mvura inovava kuti varume ava vanozviita izvozvo zvekuchisidzira, ende vanochisidzira pasocial media futi nemunews dzavo imomo machisidzira. But inzwai kutaura kuri kuita vanoona nevari panzvimbo nevanoziva urongwa uhu mamiriro nemafambiro avo. 1998 kuti tizobudirira mufakosi budiriro neglenview neglenora nechi kuti tibudirire kuti zvinyatsova impact moziva kuti masikati vanhu ava vamuvakwanise especially mutown muHarare pakunongosviba chete vachiisa mazaraiti avo yamataurite aya, ende hakusina mataurite anoshanda futi mumataun medu imomo. Ndo advantage yedu, vanhu kwakutopinda zvimamotikari zvimabhenzi zviya kungosairira murodhi muchikanda murodhi zvekuti mazitombo chii zvese. But chiripo mane chekuti munhu wese paakanga ari aitongoita zvaari kuita mazuva atsvangirai vanoziva ndozviziva. Isu taiziva kuti the nearest police station iri padhuze ndeye paglenora, ndo inotikonetsa. Saka the connection yerod yekuya kubudiriro tenof yai yakaiswa rimwe zi pakacherwa varume ka 2 minutes papane zidhemure tarayaita gomba rekuti kana mota ijambi kwadzinonojambira mota kuyakuya kana pfungwa kuti vanogona kudriva sikoskida paipai kunobva kwaiswa mazitombo ekuti inosikopinda matombo ichidzokera mugomba, ende rinocherwa kudarika nekumhiri kwerod zvokuti hakuna kusaidi kwerod kwainoenda nako. Kuno kwaisa mazimota nemachizi zvakuti hadzipfuure.
Polisi yakasvika pakusarenda munozviziva 98 99 2000 vanga vari kuvanozviziva polisi yakasvika pakuzozvisarenda izvi inenge isiri nhau yekuti uchiri kumirira kuudzwa communication dzedzisatobvi kuna nachamisa kana kuna nani dzinenge dzamakuita zvamuri kuita pamuri munofanira kuve muri self styled zvekuti hazvitongeke mota dzamaona idzodzo i5 chetedzo dzinongogarira kustate house iko kuya kuna airport road kunobva kuairport iko kuya kuya kunotofanira kutotanga kutaura hondo yekuti vachisvika vanosangana pakaiswa mazimota murod pakatochegwa zvekuti hakwanisi kupfuura kuuya nevanhu vavo hazvitoiti ende vanoziva kuti takapusa zvokuti tichingoda state house chete inonzi chiparamendi nyowaniya ndiyo yatiri kuda kungonovhara chete kuti vasaisa access yekuita kunyabhiro aiwa varume ngachitotangira kumasvingo kubet bridge pabhodha pacho ipapo vanogara kudhuze naikokoko chitotangai mototanga kana chatongochaya pamusha pako pauriwe pane road chete ngaiite makomba zvokuti access yevanobva south africa vanomhanya nedzimota vachipatro vanhu vayavayavana hakuna ndege nemusoro kuzimbabwe inogona kutenderera kana herikopta hakuna musanyeberwe vanorova nepasi apa vachimhanya zvimamota zvavo zvimadhongfeng zvavakapuhwa zvakaora izvo saka mota dzikashaya access yeroad network chete ipapo matongoziva kuti tapedza gobhora because kuti vasvike pamuri pavanombotenderera nekukwadzana ukokuzodai so access yepamuri munee matopedza matotiza madzokera kwavabva kwacho saka mota dzeishoma dzemasoja ishoma hapana zvavanomboita hapana kwamutare chinenge chakachaya kumasvingo chakachaya kuchivhu chakachaya kunoton chakachaya muharare macho varimemuche chakatochaya saka vachapedzisira vapererwa vasazivi kuti vobata papi pakangoita chaos chete sadhaka haina zvivinda iwi pakangoita chaos chete ende haichamiri usiku kukangovira chete zvatanga kana kwangochena hapa chisina ende isi kana tichitaura kudai so tiri kutaura kuti kana hondo yazonetsa zvazonetsa zvinhu izvi vana mai mudzimba umugarai misuwo yenyu yakavhurika moita moyo ichena matepa ayo migomu garai mabhaketi ari kugedha nemvura kuti kana vanhu uchachaya netiegasi vanowana kokunyika matauro matauro imboitawo matatu kana mashanu aunongoziva ndichangopowa vanenge vachimhanya parodi ndo hondo yacho painenge ichitongori iri ipapo ende imimi vana maiwo makabereka vana venyaya mune muchionawo kuti mapurisa apinda akadai nepapa teerai nepapa itu chete communication kuti zvinhu zvifambe zviitwe zvipere nekukurumidza apa pavakomana ropa ratoverera pasina chekumboswera muchachikapa ropa ratoverera ngarichingoverera hatizivi kuti kuchadzoka vapi vari vapenyu asi isi tiringodedzera kuti tese enough is enough takatourawa kare ngatichingonofai vakomana zvipatara hakuchisina zvikoro hakuchisina zvese ngatichingonofai vaponawo vapona tikasara tuvana twatinge twasara mudzimba twazokura twakuitawo tumapure twakuzoitawo tutu twakuzoti ndo nyika ina baba edu vakafa ndizvozvo saka pandiri kutaura pamafood riots takaita slogan yekuti munhu wese wauri kuwana ari mumba ndiye muvengi vanhu vakamhanya nevana murodhi bcause mumba matiye gazi anga akuswa mudzimba umu vanga vari kunona budiriro vanogona kunditsigira zvandiri kutaura izvi saka nhasi hatisi kuti ibvai kumusha muye kuharare aiwa vekuharare nhamba yavo yakatokwana mune mamiriyoni akawanda muharare muyamuya vanoitawo zvavanopedza masports ikoko vari kumasvingo pedzai masports vari kugwanda pedzai masports vari kubulawayo pedzai masports vari kuhurungwe pedzai masports kukariba masports ngaapere takuona kuti vachaisa ndege dzinotandira nyika yesere ngachitsvuke moto ngaubvire hakuchisina hazvichatongekezvi izvi hazvichatonge vakamanikidza vanhu vesadha kupinda vachiita zveparamendi zvavo pavanenge vari muparamendi imomo izvo kuti havambomugara because chinenge chidhuka ndatenda hatisanganei panzvimbo kubva nana 1310 uko chinenge chachaya ndoziziva chinenge chatochaya kana majere achizara ngaazare vane chatizadza majere ndatenda inamato ngaichifamba manje nekuti vanhu kupera kwaiwoyu mwedzi watakupera chiti 1 August nzendo dzatanga manje kuenda kumusha topedza masports vamwe vanotiwo murodi kutosimukwa mwakatosvika ndaitonzwa vamwe vachitaura takasvika tatoveiko ndinokutendai varume